kuti zvakasangana seko naJohn Chibhadhura. Chakaitika ndechekuti ndakatogara pamba tichitotamba tsoro zvedu. Ndakazoona motikari yamukoma Chibhadhura yauya pagate. Tikatobvunza kuti ndimukoma Chibhadhura ka. Ndokubva amai vanga vatori mugadheni. Ndopanogara uchacha here. Ndingamuonewe. Ndokubva ndaya pai mukadi mukoma John. Saka ine ndandane pfungwa yekutya manje kuti hey. Mukoma John ndakambonzwa kuti because musambo watemboridza wangu akafanana newavo kandina muina somba mukati pana papa kasiya zvakanaka era asi ndakunozokudzekera kumashure manje asi musambo wetu nasomandla here uyo wakuda kuti mukoma uye pa uchike panapa but haunozouya nhasi ndataka wendi tsvaga wachindishaya ndakana amai vandidedzera kuti mukoma John makadi tamhoresana pano zvikanza ini ndazokutora basa akanzwa nani zvikanzi ini ndatobva kukampani yedzi kurekodha idzi ndo vamabaleka ndo vanditi pane munhu anoridza ngeiwewe wanotora chacha yeye because mazuva andairidza nasomandla ndaimboridzawo kagitari kadangofanana ngoma Chibhadhura kalidi because gitari rangoma John mazuva raichikisa vashoma vairigona ka secret yangeri ipo pa airidza anonzi maoctaves yeah saka mubatiro wacho waiitwa iwoka wanga usina vazhinji nguva iyo wanga ungori unique so yeah ngoma chacha kana mchiti octave rinobatwa sei because zvetsvaka maririro egitara raJohn Chibhadhura ereka akasingazwisiki because chaitika papa ndechekuti kana achiti octave kama kachigunwe kanenge kakabata imwe waya yekutanga kama kachigunwe kanenge kakabata waya yechi3 pakati pezvigunwe apa panofanira kunge pane gap remaflats kana kuti maviri saka munoziva kuti John aiti mawedzi anoimba anogona kuatedzera negitari akaita mubatiriwo wandiri kutaura saka zvinova zvisinga hazviitike because beat racho nekumhanya kwarinenge ichiita because John akanyanyo adopta hendi yake kubva pamabhiti aya anasimanje manje aya matereta data saka hendi iyoyo ndo akatora aimhanya nayo saka iye akazonoisa nemunzira yake manje wakabva avandudza that's why mainzwa kana music yaJohn yanga isina magitari hobobo ka music yaJohn kuti maridhim kana 2 yanga ne one rhythm but magitari ari matatu kudaro anyasonzwa kuti zvinhu apa zviri kufamba zvakabatana yeah saka vakabva vanditora ndikati ndafara zvikanzi amai tatora mwana wenyu ndinoenda kumba kwamukoma Chibhadhura kupi manje